Vanoti Mwari komborerai Zimbabwe inokomborerwa nepai. Mwari achinyaudzwa nemazwi makukutu ekumhura Mwari akadai. Vaya vanemba ishekomborera yeAfrica inokomborerwa sei? Ngaisimudzirwe zita rayo. Neivavava. Ona ipa yava nyika. Yakuita unge takaruza akadhakwa. Kumberi ari kuchururuka madziwa nemisodzi, kumashure kwakashama hakuna chaakapfeka, ari kudzadzarika kataruza. Ndo zvaita Zimbabwe. Dai nyika yedu yanga ine vanhu vaMwari, sei iri kutambura sezvayakaita izvi? Yakagarwa matunduru nemapoliticians. Yakuita kunge mhou yambuya Matinyanya inoti wada akama. Yakasungirirwa pamuti wepanzira, muridzi wayo hapo. Wese ari kupfuura ari kungokama kudai. Mhou yambuya Matinyanya. Ndo zvaita Zimbabwe. Nevasina meno vari kuyewo kuzokama, nevasati vambokama vari kuyamwa direct panyatso dzayo kudai. Mwa. Vana vambuya Matinyanya vari kufa nenzara. Muridzi wemhou iri kurodhi iri kuyamwiwa, iri kukamwa. Machaina ari kuya achikama. VekuRussia vari kuya vachikama. VekuGermany vari kuya vachikama. Vachitenda kunoisa matestimonies kunyika kwavo kuti kwatiri kune mari. Varidzi venyika, parasetamo chaiyo muzvipatara hamuna. Inokomborerwa sei nyika ichiparidzirwa nevanhu vanoti kuti Jesu akafira vanhu vese? Zviri stupid. Asandambonzwa zviri stupid kudarika izvozvo. With this nonsense that Jesus died for us. He did not. Komo mashoko ekuti hakuna hurumende yakanaka kudarika ZANU-PF. Kudenga chaiko hakuna kurongeka sezvakaita hurumende weZANU-PF. Anodarikwa here neaya ekuti Jesu akafira vatadza. Hamusati manzwa iwayo. Ko mashoko ekuti Mwari anga akapfeka kepi yeZANU-PF ari pasi pemvura achipiswa nezuva. Anodarikwa here neiwayaya ekuti Jesu akafira vatadza. Mashoko ekuti Jesu akafira vanhu vese ari stupid.